dzauya dzauya nyaya dzamunoda zvipo zvakawanda gare gare taking you to another level gare gare taking you to another level zvandisingadzoingiri ndichapfeka rivo panguva dzetina ndichatoja kuvhu haimborwadza subscribe bvunzaendu kana tandonaupa salubonani mule Zimbabwe ngiyajabula ukuhlangana lani kolunye uhlelo namhla sokungelinye ilanga ngithemba liyazibonela ukuthi namhlanje sokostina ubuyile uzigqokela isigqoko ngoba phela namhla ilanga le-change phela Ngithemba abanye bebuza ukuthi usokostina ungaphi hayi ngikhona kwezinye izikhathi nxa ngingekho ngiyangibhihayi ngoba phela abantu beselikhana ukuchiyera yikho bengithe phela akabuye phela like likhulume laye like lithabe laye likhona ngihamba lo Andrew phela njani Aiwa inini ndinofara chose lasala njani bekunjani ndakasara hangu zvakanaka I'm already missing chera maseconds aenda already I'm missing kazuva yemhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva nhasi musi wesvondo tiri kufamba negospero amen amen ndakapfeka dress yekuchechi nhasi uno tine muenzi mukuru abva kunzvimbo yeRUSITU nyange zvazvo achigara muMamutare asi kumusha ndekwaRUSITU muimbi wegospel ndofunga zita rekuti vanonzi Elder Kanjanda asi zita rekuti Kanjanda vari music circles varinyanyoziva nezvemusic yemuZimbabwe ndofunga zvabva zvatoreva something tinokugamuchirai muchirongwa mazvita tinotenda zvikuru muli yeZimbabwe namhlanje sibuye phela le program yethu leyana another level sihamba phela lo Elder Kanjanda uhlabela phela igospel music ngithemba liyambona nguyesilaye namhlanje kuRUSITU handisandada hangu kuti tipinde muchirongwa kuRUSITU munorima mumakoma chibage chichiita rafu izvozvo ndakazviona ndakangoshamiswa wangu pandakambopfuura nekoso ndichiona chibage chiri mumakomo akarimwa so makomo but unazoona kuti kwete chibage chete banana zvimwe zvinenge pane chikafu chaikopo chakawanda ichi chisiko kuno hanzi madhumbe nemufarinya ongomhuri yeZimbabwe senguva dzese kana tine muenzi kudai so hatidi kumusafoketa tinoda kuti timupe nguva yekuti asangane nemi ataure nemi asi pachinguva chino regai timbokupai kambo kake kekutanga totanga nekuapa kapi apa asi zviri Sunday ngatirumbidze Mwari ngavongwe takabva kuita video manje right kambo ngavongwe Jesu ngavongwe mambo Jesu ngavongwe amen kaziwai mhuri yeZimbabwe vane shanga vanovanzoti kaziwai mhuri saka ndakutedzerera zvavanoita kuno alright Mwari wakanaka kufara kusangana zvikuru pachirongwa chino ini zita rekubarwa ndinonzi David Kanjanda nyaya yekuti Elder David Kanjanda yakauya kuchechi chigaro chekutungamirira mubasa raMwari David Kanjanda akazvarwa musi wa4 October 1984 kwaRUSITU kuChimanimani. Ndakazokurira zvangu mugocha kwamarange hukoda uko ndo patakazokurira vabereki vanga vasipoita ipapapo takazokura tina mai kwana sekuru manje kubocha kuma Diamonds nyaya takazononoka kuziva kuti takagarira
Kodati ngaraita kasanoita mari nayo kudhara vanani shamba asati asvika ikoko takazotangirwa nana vane shamba right. Saka ndakazobva ikoko tikazouya mudhuze nedhorobha mwaMutare. Izvezvi ndinogara paseri peold Mutare paGrange, ndo pandinogara. Ndakawana ndiri baba vane vana 3. Musikana muhombe tawana Nyasha ari grade 5, koterwa nechikomana chinonzi Tawedzerwa Nyasha chiri grade 1, kozoita kadiki kanonzi Takunda David kachiri kadiki ako kane 2 years. Saka zvemimhanzi izvi ndakazvitanga ndiri mudumbu nekuti kuti ndinyatsotsanangura ndakazvitanga rini apanga ndinganyepa ipapo handizvizivi, asi ndakangokura ndiri munhu aifarira zvemimhanzi. Nguva dzose pandaiva ndiri ndaingoda kuteerera music, ndaingoda kuimba music. Magitari ndaitoridza nemuromo, tikangogara chete kungogara pamba kudai semhuri, nyangwe vamwe vaizotondizwa ndatobuda munyaya dzavo ndakutoti chiridza magitari nemuromo. Zvakazondipusha kuti nditange kugadzira magitari emagaba aya, maolivin, tikatanga kuveza tichigadzira. Ndikazosanganawo nevamwe vakazondidzidzisa kuti unoita sei kuti chinhu ichi chibudise sound inozwika kuti uridza zvakati. Ndakazosangana nomumwe murume anonzi Tendai Mukunu Dora Dombo kunova ndo kwandakazororera ikoko. Akandidzidzisawo matangiro kuti unoridza sei tichiridza waya 3 chaidzo pagitari, achindidzidzisa zvikatondibatsira izvozvo. Ndikazobvapo ndikaendawo kune mamwe plazi, mazuva acho kwaiitwa magala pamaTV, ndaisabva hope dzangu hadzisaibata. Ndakatarisa kudai kunyanya senior lecturer vachiridza Nicola Zakaria, ndaibva ndanyatsoisa ziso rangu kudai kuti ndinoti vari kumbobata sei bho, ndaifarira kuridza lead. Saka ndaida kuona, saka chaizondivhiringidza ndechekuti ivo vaisunamisa gitari racho manje nekuti vanoridza neleft. Saka zvaibva zvandivhiringa kuti zvirikuitwa sei. Saka pandaizosanganawo nevamwe taizoti zvaichizooneka kuti okay, saka pavanenge vakadai vanenge vachidai. Saka nyaya yavo yekunzi senior lecturer haireve kuti vakadzidzisa vava vakashanda navo chete, nyangwe nesu taitotorawo manotsi kubva kwavari nyangwe tiri kumba. Saka nekufamba kwenguva ndakazoshanda nemukomana anonzi Simba Rachemuchita 2010 tichiita zvesungura. Takafamba tese tikawina chibook Road to Fame competition ya 2010 paDangamura Hotel kwaMutare. Tikazoroverwa zvedu kuHarare kunoku kwana vane shamba kwatakazoroverwa kumafainawo. Harare ndo panoti nyika ka but takatava zvambura zvedu ngoramba zvavo kutipa mari yedu tatavarova chibva tazoita zvemusic Crossroads. Takawina futi kuManikaland, tikaenda kwaMurehwa uko kwatakandohwina, tikauya zvekuHarare tikazorohwazve taakuHarare. That was 2010. Right, 2010 iye akundopera kana kuti 2011 achitanga here ipapa ndobva takazoparadzana hedu, because naMuchita uyu umwe naumwe anga angori nechinangwa chekuita zvinhu zvake, ndagara ndichida kuita zvinhu zvangu. Takangobatana for the sake yekuti timboita macompetition iwaya ana chibuku Road to Fame aya. Kuzobva ipapapo takachizotanga kuti 2012 ndakazotsikisa damba refu rinonzi Chachaya resungura. In 2013 ndikatsikisazve rinonzi Gonyera Pamwe resungura. Madamba rafiwa haana kunyatsofamba zvekuti vanhu havana kunyatsohava mazivi vakawanda. 2014, 15, 16, 17 pesa apa ndandakamira
ndichiita macrusades kuchechi nokuti ndandazotendeuka ndaakunamata. Kumashure kwese uku ndaiva ndisati ndatendeuka, saka ndanda kunyanya kuita zvemacrusades kuchechi. Saka 2018 ndo pandakazotanga kuchiuya nedamba refu rangu regospel idzva ra2018 rinonzi ruponeso rwakauya, rine dzimbo 7 dzinosanganisira katanzwa kangaavongwe, tichandokorokotedzwa, Noa, hamuchagona, runyararo, Israel nagomborero. Ndi 2018. 2019 pakaitika mafashamu kuchimani uko, ndichinamata rimwe zuva ndiri mumba, ndakabuda ndakutoimba song yandisina kunyora pasi inonzi Tarwadziwa. Mukaiteerera kwainotanga ndichiita sendiri apana mawedzi aibuda, ndaingoti saka ndakaenda kustudio ndakadaro ndisina song, asi ndichinzwa kuti pane song panapa maringe nezvazvaitika kuchimani. Saka ndakundosvika ndo pandakazonga ndakuzopedzisa kuti chokwadi tarwadziwa. Saka mamwe mawedzi akazouya ndatogara mustudio kuNashe Records, ndo kwandinorekodhera maalbum ese egospel aya. Saka ndasvika ikoko ndo pandakazonyora pasi zvazvakuuya zviya, kwabva ndatotsikisa song iyoyo inonzi Tarwadziwa. Yabuda iri single. Saka gore risati rapera ndakazoita imwe inonzi Kanganiro neimwe inonzi Rugare. Chibva ndatora imwe inonzi Wehondo yandakaridza kusungura album rekutanga yakada kurerekerwa kugospel, ndikati beta ndiisi ipapapa. Ndibva ndatora futi pa album rinonzi Gonyera Pamwe yandakaita futi inonzi Muzita raBaba yanga yakarerekera futi kugospel iko, ndikati beta ndiise ipapapa dzochigadzira album. Saka rakazobuda riri album rinonzi Kanganiro rine dzimbo 5. 2019. 2020 hakuna chakabuda, tichimboteerera mabikwa eCovid, chachiri chinhu chinyowani. Saka chakadisturba zvinhu zvakawanda. 2021 chibata zoya nesingle track inonzi Gore Idzva. Iyi takaita navachipanga, Usaya Chipanga, nekuti ndandine nhoroondo bijana yekumbofamba navo, yandajamba pandandichitsanangura nyaya idzi, nekuti hatina hedu kunyanya kushanda nguva yakareba. Gore ravakabudisa album rine kambo kanonzi Cellphone, ndakambofamba navo zvishoma ndichiridza lead guitar ikoko kwemazuva mashoma asina kunyanya kuita mwedzi yakawanda zvayo. Saka ukama hwedu hwakabva hwatoumbika kubva ipapo nanhasi tine ukama hwakasimba navo vachipanga, uye tinovaona sevakuru vedu chaizvo kana tiriko kwaMutare uko. Vanotibatsira zvinhu zvakawanda, nekuti sevanhu vagara mubasa tinenge tichiyemura zvinhu zvakawanda pavari. Saka vakabva vatibatsira, vakaficha pasong inonzi Gore Idzva yatakazobudisa 2021. Risati rapera 2021 ndakazoisa kamwe kanonzi Pasi Pezuva. Saka zvinoreva kuti 2021 takaita 2 masongs. Right, tochiuya mugore ra2022 rino iri ratiri, hatina yatati tabudisa, uye tiri kutarisira kuti pamwe hatibudisi nekuti tiri kugadzira mavideos. So far tine 4 atakabva kuita. Musi wa26 August takaisa mavideo 4 pa YouTube channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda Songs. Takaitoisa 4 mavideos ipapo. Tiri kutarisira kuti nguva diki diki iri kutevera apa tichaita zvakare mamwe mavideo 3 kusanganisira iyo Gore Idzva, nekuti vanhu vari kunetsa kuti itai video iyi yamakaita navachipanga, tipe video racho, tipe video. Saka ndiri kupromisa vanhu kuti tiri kugadzira video iroro
hatikurumidzi kuribudisa zvedu zvekumhanya nekuti mubudiro waro warichanga richiita vhidhiyo iri ndo unoita kuti ringe rinoti nonokei nekuti richada kugadzirirwa. Nanhasi tichiri kurishanda kuti ribude zvatiri kutarisira uye nezvandiri kutenda kuti vatsigiri vari kuritarisira kuti ringe riri vhidhiyo remhando yepamusoro-soro. Saka riri kuuya vhidhiyo ragore idzva iroro. Right. Ndo mamiriro akaita Elder David Kanjanda pari zvino. Muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe vachele. Muli yeZimbabwe nithemba liyazizwela namhlanje phela sihamba silo Elder umuntu wenkosi nithemba ama gospel artist lani nxa lifuna phela ukuthi libambane lathi sikhona ukuthi siliphakamise phela silifake kwelinye ilevel phela. Nango phela uyakhuluma ukuthi yena waqalisa njani, uqalise emncane uthi akwazi ukuchasisa ukuthi uvele eqalise isikhathi fani. Kukhanya kwaqalela phela evele esesiswini ngoba isipho wavela wakhula elaso. Umuntu othe ukhule esizwa ukuthi ukuhlabela kukuye efundela njalo nje ehlabela izingoma ezincane emachechi khona ngale njalo nje uthe yena uke waqala washaya isungura kancane engakayiphela ekuthweni nguElder phela uke washaya isungura bekuyisifiso sakhe sokuthi achaye izingoma zakhe. So ucine njalo ekhula efundela lama artist amanye ade inspire Osiyachipanga uthe njombana yene umuntu ovelela khona ngale eMthare uOsiyachipanga nthemba abaningi liyamazi ukuthi ngumuntu omdala kwezemculo lezi. Uthi ngomunye umuntu oke wamncedisa uke washaya mbijana amagitari laye kodwa akula sikhathi esiningi kodwa ukhule laye echazeka elandela ngokuhlabela kwakhe njalo nje wakhula esendleleni yoneyo. Khathesi okwamanje ushaya enguElder njalo nje ulezi ngoma zakhe ku YouTube ukuthi nxa lifuna phela ukumbona ukuba kwazi ukuthi lingathola njani izingoma zakhe uyabe ekhona ku YouTube. Kusiya kwenyu sungura muchiro wa gospel. Tingati kusungura mamakarasikere. Kwete. Sungura ndairidza zvaiva zvingori mandiri zvandaizwa kuzadzisa chipo. Gospel amuchaimbe zviri mamuri. Chekuzvarwa nacho handiti. Asi pakuzotendeuka kwandakaita ndakati no, Bhaibheri rinoti kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva, zvakare zvose zvapfuura. Pane parinozoti tarirai zvose zvava zvitsva. Right. Taakuchizadzisa magwaro manje anoti zvose zvava zvitsva. Number 1, kutendeuka inini nezvangu zvose kuuya kuna Mwari. Zvatinoita zvacho zvese zvinge zvane chekuita muumambo hwaMwari. Kana tiri kubasa tinge tichishumira futi Mwari. Saka chipo chiya chachiwedzera manje nokuti taakuchiitira muridzi wacho akatipa basa iri. Muchireva here kuti ivo vamakayemura vana madzibaba Nicholas Zakaria nana Macheso nevamwe vese sungura vari likely kunotsva? Azvidaro. Nemhaka yekuti vamwe hatizivi vamwe vakatotendeuka vanogona kunge vachiridza sungura asi vakatendeuka. Inini ndakati kutendeuka kwangu ndakubva ndatendeuka nemusic. Nei tichidaro mubvunzo wenyu ndakuchidzoka pauri. Vanhu maringe nesoko raMwari, Bhaibheri kuna John chapter 3 verse 16 rinoti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe oga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa kunova kutsva kwamamuchitaura kuyakwa. Vanhu vangazoti neshamba azive Bhaibheri. As for God loved the world, yes, that he gave his only begotten son, that whoever believes in him arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Handiti ndo zvatinotendeukira kuzonamata izvozvo. Chimwe chatinonamatira ndechekuti pano paupenyu huno hwepanyika panapa tirarame tiri muumambo hwaMwari. Munozviziva vane shamba kuti tiri panyika panapa pane zvakawanda zvinoitika, zvimwe zvinopedza vanhu simba, zvimwe zvinonetesa, mweya yetsvina iripo, zvakawanda kuzvitsanangura kungatodoka.
asi bhaibheri rinobva rati une nhamo ive nyika negungwa nekuti kwauri kwakaburukira mweya wetsvina, Satani ari panyika panapa. Saka zvinhu zvedu zvese tikazvirana tiri panyika, zvese maitiro nemaitiro edu zvochingova zvenyika, zvochingova zvepanyama, tinoremerwa. Saka Jesu anoti kuna Matthew chapter 11 verse 28, uyai kwandiri imi mose vakaneta vakaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Saka takatiza kubva kunyika kunyangwe tiri kugara panyika panapa, but takatizako kuti tisvike kundohwanda mutendere wekumusoro-soro muumambo hwaMwari, anova ndiye anotipa simba rekubudirira paupenyu huno neupenyu hunouya kumberi kana tazobva panyika panapa. Right, saka toti isusu muri kusungura makaridza ma-albums makaita mangani? 2 maviri. Rinonzi chi? Chachaya 2012, Gonyera Pamwe 2013. Pana chachaya pamaitaura kuti chi? Chachaya taishandisa language dzevakomana vechizvino zvino. Kana tichiti chachaya ka inogona kungoshandiswa pakunzi zvinhu zviya zvaita. Kana kuti zvakamirirwa nevanhu vaindiziva ndichiridza ndichiimba but ndandisa ndarekoda. Ndizvo kasoko inonzi sekuenzekile. Yeah, ndizvozvo. Rating chachaya. All right. Vakada kudaro. Mazopinda ku gospel music. Tingati vanofarira mhanzi yenyu vari kuratidza kutambira gospel more than here kutambira kwavaita sungura. Gospel yakafarirwa nevanhu vakawanda uye yakafamba kupfuura sungura. Asi sungura iyi ine vatsigiri vayo vasikatombodi kunzwa negospel dzacho, vakatobohekana kuti chii chakuitika. Kuita sei imimi, sei Kanjanda wazosiya magitari avaitirovera. Chirega inibve ndapindura vanhu ivavo ndichiti magitari aya atairidza kusungura hatina kumarega. Tikapedza kuita mavidheos aya atiri kuita aya, ngavatarisire paalbum ratichabudisa, ngavatarisire dzimwe dzimbo dzinogona kuita 2 or 3 dzine magitari ane level kana rana baba Ashero. Nekuti kuridza magitari esungura hachisi chivi. Mavanzwa kamukoma Kanjanda hanzi nachipanga unotenderera uchitenderera. Muri kutenderera kaiwe? Aya, hakusi kutenderera. Ndiri kutoda kutora vanhu ivavo kuvaunza kuna Mwari. Vane shamba. Kune vanhu vakawanda vanoda sungura but vachienda kuchechi. Kune vanhu vakawanda vanofarira rumba. Nekuti tinovanzwa edu vachiti Yesu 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 Yesu. Madhirama munotitira kuchechi wofuti vanhu imimika haana kumira zvakanaka. Ani muri kuona manje. Saka patinoita makrusades tinonga taakupinda kwese ikoko kuti tikwanise kuhwina vanhu. Nekuti music zvainoita inofarirwa nevanhu vakawanda baba. Chinhu chinonzi music ndosaka muchionoti kana even parufu vanhu vanoda kuimba kuda music. Mubhazi makaiswa maredhiyo matv vanoda zvinovaraidza vanhu. Vamwe unongoona achifamba akaisa ma-earphones imusic. Ndaimbove nemubvunzo yekuti vanhu vanonyanyada music here kana kuti nhau, asi ndakazoona kuti nhau ndo dzinenge dziri pamberi. Kunyepereso kana pakaitika rufu runzi afani angani makore mangani. Aiwa music yacho zvinongoenderana nekuti iri kutaura nhau here, ine zvairi kureva here, as long as ichitaura zvinenge ndikuedza kutsvaga kuti chinonyanya kufarirwa nevanhu music here kana kuti nhau. Vakadzi vese vanoita makuhwa vaya vanofarira nhau. Vanofamba vachiimba kasong kuti anotaura nhau. Saka zvavanozoita isu zvatozoita manje vane shamba. Tikasvika panhau dzenyu dzamune maburisa dziyedzi. Todzitora tochidzigadzira neumwe mutoo kuti vanhu vanodziteerera asi vachitamba kana kuteerera asi vachichema. Ndofunga muchandiimbirawo kambo kanonzi gogo wangu wekwamusami. Okay. Handina mbuya wangu kwamusami saka ndafunga kuti pamwe mungazongodawo kuzoimba nezvavo. Alright, kana tazwa nyaya yachoka. Asi mazuva ano nyaya dzedu taakudziisa kugospel.
tikazwa nhau yagogo musami wekwamusami ava tikaigarira pasi inobuda yatova gospel song. ndimi chete musiri kuzviziva otherwise Jerusalem rese yazara vashoma vasingazivi nhau yagogo wangu wekwamusami. ndofunga ndakajambuka nayo asi dzakawanda ndinadzo. Ko iro zita rekuti Kanjanda iri ndinoona kwaSafirio Madzikatire zita irori riri kairi kunana Katarina uko. Are you related? Regai ndibve ndabatsira vanhu ipapo. Munhu anonzikanwa kwamabvunza uko kwaSafirio kwana Katarina anonzi Tennyson Kanjanda. Unfortunately akashayika. Asisiri mupenyu. Pakafa Safirio Madzikatire vanhu vaimuziva nezita rekuti Mukadota. Kuimba vana Dikisoni ndinokuda, Dikisoni ndinokuda, vana Kohanyani. Right. Pakafa muzaya wangu inini mwana wa tete hanzvadzi yababa ndiye akasvikoita take over bhendi raSafirio Madzikatire koritungamirira achibva atora nemudzimai futi. Haana kusvikotora bhendi chete, akatora bhendi akatora naKatarina wacho. Alright. Ndiye anonzi Tennyson Kanjanda. Saka kunzi Kanjanda izita redu nekuti mwana akakurira pamba. Baba vangu namai vake ndibuda ndibudewo vakateedzana kudai. Baba vangu ari mukuru, mai vake vari mudiki. Mai vake vanonzi Janet Kanjanda, baba vangu achinzi Peter Kanjanda. Saka Tennyson akafamba naKatarina isu tatori vadiki, akatosvika kumusha mazuva acho ndaandiriko kwaRUSITU, akasvika akaita show yakatombonetsa pane inonzi Nyahode piyawo vaina Katarina Panyahoda apo ndovaziva zvakaipa. Vaina Katarina vakaita usiku hwese ipapo takapinda nyangwe tiri vana vadiki takapinda nenhau yekuti raraita bhendi redu. Saka taivamo. Chakazonetsa apa ndechekuti ini semunhu aipota achiti kwana sekuru nekumusha, kwana sekuru kumusha, ndakazotora nguva yakareba tisiri pamwe chete kusvikira ndazozwa nezvekushayika kwemuzaya. Mashure macho ndibva ndazozwawo Katarina ashayika. Saka ndakazoti ndakuchitanga manje nhau dzangu dzemusic, especially pandaiita sungura apa ndakatsvaga music yake nguva yakareba ndikaishayiwa, ndichitoda kutoti ndidziridze ndikadzishayiwa. Saka ndomamirira zvakaita iwayayo ukama huripo pakati pangu naTennyson. Alright. Touya kuchikwata chenyu. Chakakura zvakadini, muri mburi vangani? Tingangoda kunzwa futi kuti ani anoita zvakati. Okay. So far bhendi redu mamiriro arakaita harina vanhu vakawanda. Chiiko chiri kukonzera kuti tisava nevanhu vakawanda ndezvekuti kuti utore munhu vane shamba kuti uya kuno tindotsikisa mumhanzi, uya kuno toda kuita zvakati, zvese izvozvo zvinoda mari. Saka nekuda kwekuti mari hadzisati dzakunyatsokubuda zvakanaka, tichiri nechallenge panyaya dzemari apa, takamboti tinomboshanda tiri vashoma. So far vanhu varipo pane inini Elder David Kanjanda, tina Lakson Nyangani ari kutibatsira kumaneja bhendi redu, tina Mako Machedu, mukatarisa video riripo rinonzi tichandokorokotedzwa munomuona anoda gumbo rake richakada kuwandira kusungura, so kamutambiro kaanga achiita ipapapo nekuti mutambi chaiye wekuti tikamutsveta apapa munogona kudokesa nekuedzerwa achikutambirai. Anonzi Mako Machedu. Tine mumwe watinoshandazve naye anombotibatsira kuita marhythm pano neapo,
asi sofa ari kure nesu anonzi Cosmo Mafake, ndo vanhu varipo namai Kanjanda, Linet Kanjanda. Inini zvandinoita kazhinji pandinoenda mustudio, Mwari akandiropafadza ndinoridza magitari ese, pamwe pacho nemakeyboards acho. Saka izvozvo zvinondibatsira kuitira kuti panguva ino tichikunyanya kufokasa nekuda kuti tirambe tichirekodha music vanhu vatizive vakawanda. Saka hazvisi kuti ndo zvimwe zviri kukonzera kuti tisanyanya kutsvaga vanhu vakawanda. Ndo mamiriro azvakaita sofa tichiri nevanhu vashoma, asi hazvireve kuti zvikanzi paita show tinoitadza. Aiwa, varipo vakawanda vatinobatsirana navo, vanouya vatinoti shamwari toda kundoridza apa, vanobva vatouya nguva yacho. But tiri kutarisira kuti pamberi apo Mwari vakaramba vachitiwanzira nyasha, tichange taumba bhendi rakakwana. Ongo muri Zimbabwe tirimo muchirongwa Another Level. Muri kuinzwa sei nawe Sokostina? Pane nyaya apa ndangobatikana nepekuchinja from sungura to gospel. Mawani mule Zimbabwe nithemba liyazizwela phela euda phela uyakhuluma ukuthi hayi ku music industry into emnandi echazayo, kodwa yena I reason why ajinja khona from sungura esiya ku gospel ukuthi wayese phendukile phela echurch, ukuthi yena ekuphendukeni kwakhe akwenzi phela ukuthi uphenduke uchibhathi kumbe uhambe uchisicathulo, no, yena waphenduka. Ukuphenduka wahle watshintsha le band yahle yaba ku gospel yonke, kodwa katsho ukuthi phela isungura imbi, kodwa yena uthi uyazama ngendlela yonke ukuthi aphendukise abantu, ukuthi even abantu abalalela music yakhe, kulabanye abantu abaningi abasathanda music yakhe ade ehlabela ekusungura ngoba vele bayayithanda, kodwa yena uthi uyazama ngendlela yonke ukuthi bagcine labo nxa kuyikuphenduka bephenduke begcine sebelandela music yakhe ingeye gospel ngoba bayasebenzele kahle. Kubva zvamatanga naudze zvemimanzi kambo kamunoti akando the best song kenyu ndekapi? Ngavongwe Kanganwiro. Hatisati taita video, nanhasi video resong iyoyo richiri kunetsa kuti ribude nekuti manyorero andakariita nezvariri kuda zvacho zvimwe zvacho hazvipo. Kanganwiro iyoyo nyangwe ndega ndakaisa maearphones ndichifamba mubhazi chaimo ndinowanzonga ndichitoiisa parepeat. Okay, kana muchireva kuti zvimwe zvacho hazvipo kureva kuti chii? Inoda zvinhu zvakawanda kuti ibude video racho. Pamwe pacho inoda tiri mune dzimwe nzvimbo dzinotoda kuti tikwire mota kuenda ikoko titravel. Pamwe pacho inoda vamwe vanhu vatiri kutarisira kuti panguva yacho vanenge vasipo kuti vavepo pavidhiyo iroro. Soko munozvisawana kuti ine ndoda kuti muimbi kana ataura kambo kaanofarira kubva ambotitsenhurira tingokanzwawo tikakamira sei. Ichokwadi. Kanganwiro. Tauya nai mambo, tauya kwamuri, tauya nai mambo, tauya kwamuri, ndimi makadaro, chiuyai vana vangu zvino, titaurirane, titaurirane, ishe munodaro, chiuyai vana vangu zvino, titaurirane, titaurirane, inozotopinda muvepo hwenyu mambo, tikanganwireiwo, tikanganwirei, tikanganwireiwo, tikanganwirei nai mambo, ndafungoti ndichakunzwai makudaira tikanganwirei. Ndapotsa ndadaira asi ndaona kuti pamwe ndingazemba zvisiri izvo. Mukoma, handisina kubvunza kuti munoera chii? Beta.
muri beta kana kuti hanzu saungweme ndo pana danyasozoti makatendeuka ya zvachose kana kuti kwete kana tichiri kuti makadi henyu beta aiwa tiri kutaura language imwe chete tiri kuziva tese kuti tine matateguru edu sandizvo yekuti beta ikai musarambe mutupo muchikodaro kuti beta ndondi mutizive ka because tikazoti handichanzi beta manje mwe akatadza kundiziva kuti ka ndeupi wacho uyu vana Kanjanda wacho ndakaona vakawandawo vamwe vari kuzviti tiri vana zana sambiri vamwe vana beta ivavo vamwe vana nyangwe zvazvo background yacho ichingoti vanga vari vanhu vamwe handi muri kuzoona okay asi ka inhau yekuti ka vamwe kana vachinge vatendeuka munoziva sezvamataura kuti makachinja kubva kusungura kutoenda kakuchechi vamwe vanobva vatochinja nemazita kavavasina mutupo angatonzi Jesus kana kupiwa zita remubhaibheri inini maziro andinoita nemadzidzisirwo andakaitwa handichinji mutupo right asi chandisingachagoni kuita manje kubva ndabatirira pamutupo waya nekuchibva ndika hasha dzangu dzikauya dzinozodzikama chete kana paite munhu wati hanzu chikukwa dzikamai pasina munhu aombera kuti chikukwa izvozvo ndo zvandisingachaiti asi tikanyatsodaro mungatadza kudzikama ivi hazviti ndimi Mwari uya waAbhurahama, Mwari waIsaka, waIsraeri. Ndimi Mwari uya waAbhurahama, Mwari waIsaka. Zimbabwe kufara kwatiri kuita ka tinonge taumboda hedu kusanganisa hedu chiKristu netsika tichinzwisisa kuti zvinenge zvakanyasomira sei. Ameno mashoko enyu amungade kupa kumhuri yeZimbabwe ekupedzisira zvese zvamungade kuvataurira. Chekutanga ndechekuti Elder David Kanjanda muimbi ari kutouya. Musambofunga kuti muimbi anongo torwa nemhepo zvotopera. Tine zvakawanda zvakakurisa zvatakagadzirira zvichauya kumakore ari kuteera aya. Izvezvi takatomiswa chiri kutinonotsa mundima yemimhanzi umu munoda mari. Zvinhu zvizhinji zvacho zvinenge zvichingoda kuti ubuditse mari kuti zvifambe zvakanaka. Saka ndiri kusponza ndega padiki nepadiki zvandiri kugona izvozvo. Asi music yakatondiwandira ndiri kutoneseka izvizvi kuti album ratoda kubudisa tapedza mavideo ndoisa dzimbo dzipi. Right. Ndoziva kuti vane shamba vachada kuti senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media take you to another level. But vasati vadaro manje ini ndoda kutanga manje kuti senguva dzose don't forget to subscribe to Elder David Kanjanda songs. Tine music yedu vanoda music yacho yese munoiwana pa YouTube channel yakanzi Elder David Kanjanda songs. Dziripo dzese dzine mavideo nedzisina. Tofarira vanhu vanosharewo nevamwe. Vanhu vanokomendawo kuti zviite zvakanaka. Zviite zvakanaka. Mavanzwa hanzi musakanganwe kusubscribe kumusic yavo. Ndozviziva zvakare kuti pese patinoburitsa nyaya dzekuita nechivanhu vanhu vanenge vachiti satani. Uyezve nguva dzatinoburitsawo zvechechi kune chivanhu vanenge vachitaura kuti zvakati vechivanhu vashoma havo vanonyanya kutuka vanhu vechechi, asi vechechi vakati wandei vanonyanyotsoropodza zverudzi rwavo. Asi pari zvino handiyo nhau yandoda kukurukura nezvayo. Ndiri kuda kutaura kunemi vese vanofarira gospel music kuti manzwa kazviri kutaurwa naElder. Vari kushingaira kuti mavideos avo avepo, zvakawanda zvivepo. Naizvozvo muchida kuvabatsira kaElder, nhamba dzedu ndidzodzo dziri apo idzo. Munotibata tokusanganisai naElder
movabatsira ka vakwanise kuita mavidheos. Vamwe vanhu kunyanya ivava vagone kupema havo kuti vedwe ndatsva handinzweiwo, asi vanenge nechemumwe vari kutoti nhai vedwe mandiregerera. Manzwa kakuti vakaita hanzi pregnant with the music. Amen. Saka kuti mhanzi yavo muiwane kamuri Zimbabwe, vabatsireiwo ka vasvike palevel iroro ero. Mhuri yeZimbabwe ndithemba velizizwela ukuthi namhlanje silo elder oshaya i-gospel music, and ayisiyo ndaba yokuthi Drewmas Media ndithemba liyakwazi ukuthi akayikhethi, kungaba yizimdanso, kungaba yisungura, kungaba yi-gospel, kungaba yini, kungaba any music, konke okukwanisayo isipho sakho kumele sibonakale ku-Drewmas Media. Njalo nje kulalaba ama-upcoming artists abangakazaliyo abangafuna ukuthi basibambe labo babonekale izipho zabo, liyasibamba phela i-Drewmas Media. Njalo nje u-elder ule page yakhe afuna phela limsupport, ndithemba siyakwazi ukuthi kwezinye izikhathi nxa sikhipha isungura kumbe sikhipha amanye ama-programs kungaba kungazwisiseki, abantu bayakwanisa ukuthi ngokwesintu thina sithanda isintu, ngokukasathane lokho asikuthandi, nango phela umuntu wenkosi, nango phela u-elder sebuyile phela le gospel music. Kasiboneni phela ukuthi likhona, kasiboneni khona ukuthi libanengi, sizabona phela ngama-like enyu, ngokusubscribe kwenyu, ngokushare kwenyu. Njalo nje nxa kuleli ngakwanisa ukwenza ukuthi limsupport, ukhulumile ukuthi lamanye ama-videos akhe angakawayenzi kodwa ingoma yakhona sikhona, ngendaba yokuthi uyabe engakakwanisi ukuthi azuze izimali zokuthi agcwalisise, kodwa yena uthi hayi imusic igcwele kakhulu, so unida isupport yenyu ukuthi nalimsupport. Tingazofara chose ka kunzwa elder vadzoka zvakare vachiti Drewmas Media makaita basa, ndakawana vanhu vakandisapota, tinobva taziva kuti Drewmas Media taking you to another level. Chekuwedzera hatina isu mangozinzira, chekuwedzera hatina isu mangozvionera. Bongo muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi. Aiwaka semusi wesvondo kudai tombonamata kamusiki, tomboenda muka kumakereke tichinoreurira zvivi zvedu kuti tiregererwe. Tinogara tichitadza musi nenguva, ndosaka tichienda kusvondo kunonamata kuti tenzi aiwa dai waro matiregerera zvivi zvedu, kuitira kuti denga iri tigoripinda denga dzvene. Ndanyepa here elder? Vane shamba makamboteerera kanganiro iro, makutaura zvatati tichitaura pasumu yakanganiro. Ndauda kuti tanga kuiteerera. Nekuti 1 John chapter 1 from verse 9 inoti kana tichizviti hatina zvivi tiri varevi venhema. Amen. Asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye akatendeka akarurama uye kuti unotikanganwira nekutinatsa pakudarika kwedu kwose. Zvinorevei? Zvinoreva kuti vanhu vanotadza nguva dzese, asi vanoda kuramba vachidzoka pana Mwari voregererwa. Paunoreurura, Mwari anokuregerera nezvimwe zvawakanganwa kureurura, nekuti wadzoka kuna Mwari. Kuti ndiregerereiwo, ndakatadza, ndiri mutadzi. Munhu wani anondinetsa baba ndeuya anoti patinomuudza kuti ndakubva ndabatanidza nemasoko enyu munoti vaKristu vanotutuka vetsika dzechivanhu. Patinoudza munhu kuti unoziva here zvauri kuita izvi, soko raMwari rinozviramba. Mwari haadi kuti uite ichi nechichi nechichi. Iye oramba akaoma so achiti no, matotuka munwiro wangu wedoro, matuka doro rangu. Muri kuzona oramba akaomerera padoro rake iroro. Yeti apa isi hatisi kukutuka, tiri kuona chakashata. Munhu waMwari ndozvati shungu dzekudhifenda munadzo, asi izvozvi so zuro uno takaburitsa vechivanhu vairidza mbira kwamadzibaba Bondi. Vanhu vakabva vati mweya wetsvina iyo, mweya waSatani. Hapana kana akamboti nhaitendeukai kana kuti chii, asi vanhu vaingoti mweya yetsvina iyo. Kuridza mbira zvese izvozvo zvaiitwa pazvichivanhu. Kuridza mbira hakuna chakashata. Chakashata kuti taakunamata umwe Mwari asi
wasaka kuchona bhaibheri vechivanhu havana matemo mwari asi vanopira vadzimu vavo. vanopira Ndosaka paipa tataura nhau yemutupo wenyu kuti imimi ndimani identification tinowana kuti mutupo wenyu zvichireva kuti imimika makaberekwa muna baba venyu vanodzana Peter nditi akaberekwa nani naofisi ndo chanel yenyu iyoyo kusvika kuna musikavanhu ndo maitiro atoita kuchivanhu. asi bhaibheri ratinoverenga isusu kuchikristu rakazoti ndaimboitawo izvozvo zvamuri kutaura vane shamba but bhaibheri rakazoya rikati panongova nemumiririri nemurevereri mumwe chete pakati pangu inini naMwari anova Jesu Kristu. Paulo baba yenyu apenyere havasi vapenyu ka bhaibheri hariti kudza baba naamai rinodaro rine parinoti kana vafa uchiregedza kuvakudza okay kuna Ecclesiastes kwete kukudza communication pakati pangu nababa yakaramba. I think that is going to be a debate for another day. Ndada kudzisoti sei kuchechi chizotishumba yerudzi rwadhavhidha tichireva Mwari wacho shumba yerudzi yokwadhavhidha meaning kuti tikuita kakuchenza sematedzera anoitwa china ndizvozvo pano mubvunzo wamurubvunza wekao nematorero atinozozviita zvine kakusiyana kuchana. Nyaya iripo ndeyekuti rudzi kana kuti dzinza baba kwandakabva ino uriko andimunzwa ndine dzinza ndine rudzi ndine kwandinobva handiti ndinotori nehama dzangu nemadzitateguru vamwe vakatisiya handiti nau chatinoramba pachivanhu baba munoziva ndechipi maringe nesoko raMwari kune mweya yetsvina yakatitangira kuvepo vane shamba zvichireva izvo kuti dai varungu vasina kuuya tikadai tese tainotsva imbonzwa izvi ndipedze kutisanangura kune mweya yetsvina anova madhimoni kwete vana baba vakafa kwete baba vangu ini Satani achidzingwa kudenga uko ainzi Lucifer ari mukuru wezvekurumbidza nekunamata akadzika panyika panapa neimwe mweya murunzwa adzika neimwe mweya iyoyo akaiisa muzvipoka nemuzvipoka kune amwe madhimoni akazonzi ava ndo erudzi neenzvimbo madhimoni kwete vafi vemumusha mwedu isusu madhimoni iwayo ndo pane rimwe rakatopuwe zita rekunzi Kanjanda murunzwa rinongomonita nekuona vanhu vekwakanjanda chete kuti hakuna unokufa akatenge mota hakuna unodai zvekudzinza rekwakanjanda ndezvaka saka patino ndingati tuke imwe yerudzi ndo andetituka madhimoni aya vane shamba kwete baba vangu kuzona nekuti dhimoni iri tinotorituka tichiti mweya yekwakanjanda yetsvina inoteerera rudzi hazvirevi kuti ndapinza Peter Kanjanda baba vangu ipapo ndiri kutoataka dhimoni hongu muri eZimbabwe pana patina eoda asi ndoziva kuti tinogona kupedzisira tapa nerong debate sekuru rasta vekuchiredzi vakachallenja vese vakristu kuti huyai timbokurukura tikashaya kana mumwe saka ndofunga tawana munhu one so far atichaunza paprogramu iyoyo timboona kuti zvakamira sei chikristu netsika tiri kubva kupi tiri kuenda kupi tisu vanani sokostini zimbinda kunzima muleZimbabwe ntembale bone besinganisizama ukuthi sizwisise isintu lokwechechi saka sokukhanya ngani sokuzaphuma enye topic yokuthi izagcina iphambanisa le yanamhlanje another level so sizabona silo sekuru rasta lwana ukhulu rasta owechilezi lwana owathi khona nxa uzimisela ukuthi nxa kulabo echechi kulaba zithi bona bakholwa echechi yena ngoba uyenza isintu abakhona ukuthi sizoxoxisana sibonisane ukwenze ukuthi sifundisane lokuzwisisa ukuthi sivela ngaphi siya ngaphi kumi njani indaba sikholwa lokhu hayi uthi yena ukhona umelela abantu abanjalo njengoba sibonile ukuthi namhla silo elder hayi ngani kuzohamba kuhle njalo nje iprogram yethu yanamhlanje phela hayi liyakwazi ukuthi phakathi kweweek abantu lingake lijabule liyenze liye emsebenzini lithethisane liyenze izono siyaphenduka phela
abanye ngezisonto baye emachechi, abanye ngama-Fridays, abanye ngamasabada besiye emachechi ukuthi-ke sike sibonisane ukuthi uNkulunkulu uthini. Yikho namhlanje sithe silinike iprogram leyo ukuthi lathi sike sithole phela ukuthi sibonisane, sike siphenduke enkosini. Elder, sekuzwa kwenye takupedza chirongwa dai murimi inini maenga dai makuti chii pakuvharisa chirongwa? Ndo dai ndiri nini ndaiti kuvanhu vakatarisa ivava vari kutora hande izvezvi paYouTube channel yaElder David Kanjanda tinowana misi. asi nguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, Taking you to another level. Tinotenda zvikuru Elder. Ndatiziva kuti Elder vachavendi kudzvenga chokwadi. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.